shoko raMwari Ishe vachimbourayira pane imwe nguva mashoko achinyorwa nemukomana ainzi Maki. Vanoti endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatendi achatongwa. Amen. Amen. Saka kutaura kwashe manje kune dambudziko rokuti ukasavanzwisisa unogona kufunga zvisizvo. Amen. Amen. Vakati zvisikwa zvese ngazviparidzirwe evhangeri. Ukatadza kunyazovanzwa zvakanaka unozoona fanika vane confusion, nekuti mombe zvisikwa, makudo zvisikwa. Amen. Amen. Nezvimwe zvese zvinofamba panyika panapa zvisikwa. Saka vakatiparidzirai zvisikwa evhangeri, havarevi kuti tinounganidza mombe todziparidzira. Amen. Amen. Statement iyoyo yakaitwa punctuate nemashoko ekuti anotenda, handivati zvisikwa, wozoti anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Havasiri kuti chinotenda, nekuti zvisikwa zvakawanda. Kana chiri chimwe chete chinonzi chisikwa. Amen. Amen. Saka dai vaitaura nemutoo wevanhu, vangadai vakazoti chinotenda chikabhabhatidzwa chichaponeswa, asi chisingatendi chichatongwa. Asi nekuda kwokuti vakanga vachitaura nemutoo waMwari. Amen. Amen. Vakati anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Kana zvisikwa zvaparidzirwa evhangeri, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatendi achatongwa. Amen. Amen. Saka mashoko iwayaya anotoda kunzwisiswa, kuti kana vanhu vakuzoenda vachinoataura vataure zvichibva pakunzwisisa, kuti vanhu vavanotaurira vawanewo kunzwisisa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Ishe pavaiti zvisikwa vairevei apa vanoparidzirwa vanhu, asi vanhu ivavo ndo vari kunzi zvisikwa. Why vanhu vanzi zvisikwa? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nyaya iri kuitika ndeyekuti kana vanhu vari panyika kudai vasati vatenda kuna Jesu, vasati vapiwa upenyu, vasati vaponeswa, vakangofanana nemhuka. Amen. Amen. Zvinenge zviri zvisikwa, vanenge vasati vava vanhu. Even now as we speak, izvozvizvi kana usati watenda kuevhangeri yaJesu Kristu yechokwadi, hauverengwi semunhu naMwari. Vanhu ndo vangakuverenga semunhu, asi Mwari haakuverengi semunhu. Amen. Amen. Ndosaka uchinzwa muapostora Pauro achimbotaura pamusoro pevanhu vasingatendi, anoti vanhu vakangofanana nemhuka dzakasikirwa kuurawa nekuparadzwa. Amen. Amen. Vanhu vapi vari kutaurwa? Vasati vatenda kuzvokwadi yaMwari, vakangofanana nemhuka. Saka kana munhu asati atenda kushoko raMwari, akangofananawo nemhuka inogara musango, kana imwe inogara wayo mudanga.
anozoita munhu kana atenda. Amen. Amen. Ndosaka vakunzwa muapostora Peter achimbotaura mamwe mashoko pana 1 Peter chapter 2 verse number 10. Inzwai mashoko akataurwa nemapostora. Verse number 10 inotudi ini kare makanga musi vanhu. Inini kare ari kutaurira vanhu vakanga vaparidzirwa vakatenda, ndo vaakunyorera tsamba achiti ini kudhara makanga musiri vanheni, asi zvino muri vanhu vaMwari. asi zvino izvi muri vanhu vaMwari. Why? Because matenda. Amen. Amen. Saka kana munhu asati munhu waMwari, Mwari havamuverengi kuti munhu. Hallelujah. Amen. Saka izvozvi kana usati watenda shoko raMwari hausati wamunhu. Wotochenjera kuti unogona kufa usiri munhu, ukazongofanana nemhuka dzakasikirwa kuurayiwa nekuparadzwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ivhangeri yaShe wedu Jesu Kristu yakarayirwa kuti iparidzirwe zvisikwa zvose, kuti anotenda akabhabhatidzwa agoponeswa, asi asingatendi agotongwa. Saka izvozvi izvi tichiparidza kudai, pane zviri kutoitika muvanhu vanonzwa shoko irori. Ishe Jesu Kristu achimbotaura vanoti musafunga kuti ini ndichakutongai. Amen. Amen. Ini handisi ini ndinokutongai, asi shoko randakareva kwamuri ndiro richakutongai. Saka kana shoko ratoparidzirwa vanhu kudai, iro shoko ravanzwa iroro ndo richavatonga. Pane rumwe rugwaro anoti asingatendi atotongwa. Pane rumwe rugwaro rwaMark chapter 16 anoti asingatendi achatongwa. Pane rumwe nobva atoti asingatendi atotongwa. Amen. Amen. Saka zvinorevei? Hallelujah. Amen. Kuti asingatendi achatongwa nokuti asingatendi atotongwa. Zvinorevei? Hallelujah. Amen. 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 Ari kunzi achatongwa ndeuya asati anzwa shoko, achine mukana wokuti arinzwe agoponeswa, asi akasarinzwa achatongwa. Ari kunzi atotongwa ndeuya anzwa shoko ndobva aramba kuritenda, saka already he is condemned. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Munhu iyeyuyo anzwa shoko akaregedza kutendawo, ari kunzi is already judged, atotongwa. Akafanana nemunhu aenda kukoti nemhosva yaakabara, otongwa nedare. Andira. Amen. Once you have been found guilty of the offense. Amen. Amen. But the sentence has been suspended until next week on Thursday. Saka munhu uya anoenda kuremand akatotongwa kudhara, angomirira kuti achiudzwa kuti uri kuita makore mangani mujeri chete. Saka uya atodiwa atotongwa, angomirira pronouncement yesentence yake chete. Ndo zvakafanana nemunhu anonzwa shoko oregedza kuritenda, angomirira pronouncement yesentence yake chete kuti uri kuenda kuenda, asi judgment yatodivha kudhara yatoitwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka kana uri mumwe wevanhu vakanzwa shoko vakarega kutenda, you are already judged neshoko rawakadi. Saka wangomirira sentence yekuti last day waiswa kuti chete
moto. Amen. Amen. Saka zvakazarurwa chapter 21 verse number 8. Hey. Verse number 8. Zvakazarurwa chapter 21 verse number 8. Asi kana vari vanotya, Kana vari vanotya, navasingatendi, nevasingatendi, navanyangadzi, nevanyangadzi, navaurayi, nevaurayi, nemhombwe navaroyi, nemhombwe nevaroyi, navanonamata zvifananidzo, nema-idolaters, navose vanoreva nhema, nevose vanonyepa. mugove wavo uri mudziva rinopfuta nomoto nesuferi. Reward yavo iri mudziva rinopfuta nemoto nesulfur. Ndirwo rufu rwechipiri. This is the second death. Saka they are condemned already. Amen. Amen. Hanzi vanotya. Hey. Vanhu vanotya vanhu vakaita sei? Zvikanzi munhu uyo anotya anenge ari munhu akaita sei? Anoita sei munhu iye? Nekuti ndinoda kuti Mwari vatibatsire zvakanaka. Kuti kana isu tichitaura sevanhu, matauriro edu nematauriro aMwari haafanani. Saka isu tikati munhu anotya, ndo zvinoreva here Mwari kana achiti munhu anotya? Amen. Amen. Why? Ndakanzwa mumwe mushumiri achitaura nyaya yekutya. Ndakamuona pavideo achiti munhu anotya kubuda panze usiku, anorara nechigaba mumba chekurasira mvura, achitya kubuda kuenda kutoireti, munhu iye anoenda kugehena iye. Ndo zvaitaurwa nemushumiri. Haleluya. Amen. Achitobata rugwaro zvakazarurwa chapter 21 verse 8. Achiti kana uchitya kubuda panze usiku, zvokutorana nechemba pasi pemubhedha kudai, unoenda kugehena. Ndo kwaaiti kutya. Amene ndo zvaireva shoko raMwari. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Shoko raMwari haridi kuitwa zvokufungwa nevanhu. Alright. Regai timezwa kuti munhu anotya munhu akaita sei. 1 John chapter 4 from verse number 15. Verse number 15. Inoti, Ani nani unopupura kuti Jesu ndiye mwanakomana wa Mwari? ani nani anopupura kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari? Mwari unogara maari, Mwari anogara maari, na iye muna Mwari. naiye anogarawo muna Mwari. Nesu takaziva, Nesu takaziva, tikatenda rudo urwu tikatenda rudo urwu Mwari rwaanarwo kwatiri. Mwari rwaainarwo kwatiri. Mwari rudo, Mwari rudo, unogara murudo, anogara murudo, unogara muna Mwari, anogara muna Mwari, na Mwari maari. na Mwari anogara maari. Amen. Amen. Saka kana ukagara murudo unogara munani? Na Mwari. Ko ukagara muruvengo, kana wakavenga munhu unogara munani? Muna Satani. Uchiendako kuchechi, wakavenga munhu uri muna Satani, na Satani ari mauri. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Number 17. Number 17. Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi, Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi, kuti tirege kutya kuti tirege kutya, nezuva rokutongwa. nekuti kana vari vanotya kuti mubayiro rudziva rinopfuta nemoto. Yes. Amen. Amen. Saka rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi kuti tirege kutya. Zvanzi Mwari chi? Rudo. Saka Mwari akakwaniswa matiri kuti tirege kutya, kuti tirege kuzoenda mugehena. Saka munhu anonzi anotya neshoko raMwari, munhu asina rudo, kureva kuti munhu asina Mwari. Haasi munhu anotya kuenda kutoireti usiku. Aiwa. Hey. Hey. Saka apostolo paya vakataura nhema paya. Ya, vakataura nhema. Amen. Amen. Rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi kuti tirege kutya nezuva rekutongwa.
takazoreva kuti pazuva rekutongwa hapadi vanhu vanotya. Ukaona wasvika day rejudgment uchitya, itoziva kuti unoenda kuenda. Munhu anotya munhu akaita semunhu asina rudo. Rudo chii? Mwari rudo. Saka munhu asina Mwari pajudgment, he cannot stand. Yes. Nokuti sezvaakaita iye Mwari ndizvo zvatakaitawo panyika ino. ndizvo zvatakaitawo panyika ino, kurava takafanana naye. Amen. But hamugoni kuzviona nemasei. Exactly zviri Mwari ndizvo zvatiri. Hallelujah. Amen. Saka uchinzwa Jona achiti tarirai kurokororo rwatakaitirwa naBaba kuti tinzi vana vaMwari, ndizvo zvatiri. Saka nyika haitizive nokuti haina kumbomuziva iye. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nyika tigere naye haitizive, iyo yakatiteerai haitoziva kuti vanana. Amen. Amen. Zvokuti ndikabva panapa nyika kana yakwenda kuti kamutara kakachiparidza manifest, hamundizive nekuti iye Jesu paakauyawo panyika, nyika haina kumudifuti. John chapter 1 inotaura kuti akanga ari panyika asi nyika haina kumuziva. Saka isu tiri panyika asi nyika haitidi futi, nokuti sezvakaita Mwari ndo zvatakaitawo isu panyika ine. Hallelujah. Amen. Yes. Number 18. Number 18. Hakuna kutya murudo. Hakuna kutya murudo. There is no fear in love. There is no fear in God. Saka kana munhu aine love, aina Mwari, haatye, haana kutya. Amen. Amen. Saka fear must be something. Yes. Asi rudo rwakakwana runodzinga kutya. Rudo rwakakwana runodzinga kutya. Nokuti Amen. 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 Rudo rwakakwana runodzinga kutya. Perfect love drives out fear. Hallelujah. Amen. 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 Because fear has to do with punishment. Hey. Yes. Nokuti kutya kunorohwa. Kutya kunorohwa. Munhu unotya. Munhu anotya haana kukwaniswa parudo. haana kukwaniswa muna Mwari. Isu tinoda. Nokuti iyeyo wakatanga akatanga kutida. Kana munhu achiti ndinoda Mwari, achivenga hama yake. mure wenhema. Iye munhu mure wenhema. Nokuti usingadi hama yake yaanoona. ungada seiko Mwari wasina kutoona. Amen. Mateo onyoroti. Amen. Chapter 25. Verse 31 ya Mateo. Izomanyorera Mateo. Hey. Verse 31. Matthew chapter 25 verse 31. Yes, ndo pane vasikana vane gumika. Yes. Vanoimbwa nziyo mumasangano masi zvingasikawa kuti zvinorevei. Haleluya. Shoko raMwari Ishe vachimbourayira pane imwe nguva. Mashoko achinyorwa nemukomana ainzi Mark. Vanoti